vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai: pandakauyawo kuno kuSouth Africa ndakabva ndachizoita sarudzo dzangu dzekuti ndige ndichizoitawo basa rekutengesa muviri wangu. Ndakasarudza not kuti it was because ndainge ndisingashandi kana kuti ndichitambura. Aiwa, sisi vangu nemurume wavo vainge vagere zvakanaka havo munomu muJoni nechekare pavakandidaidza. Dambudziko rakaitika pandiri mukoma nderekuti pandainge ndichiri kuZimbabwe ndakatanga kudanana neumwe murume uyo aita zvechikorokoza, saka ainge asingaomeri pamari. Ende zvekare zvinoita makorokoza vanoti kana vari musyndicate paya havanei nekuti uyu igirlfriend yebest friend yangu, iye anozotiwo nerweseri ouya kwauri obva akupa mari obva atidanana neni. Saka ndiri munhu akatongogara akanganisika mukufunga. Ndinoti kana ndakatarisa murume chandinongoona imari iyo yekuti anenge achifanira kuti ange achizondipa murume iyeye wandinenge ndichifambidzana naye. Pandakauya kuno sisi vachinditsvakira basa ndikatanga kushanda ndichishandawo samaid ndichishandira mamwe maIndians. Apa pandainge ndiri kuZimbabwe ndaibata mari yakawanda ndichingoitawo zvekungodanana nemakorokoza akasiyana siyana. Asi ndakazoti ndava kuno kundanyatsokuona kuti ya Joni inorwadza, uye zvekare kuJoni kunoshandwa. Ndakabva ndachizotanga kuti apo pandinenge ndinenge nditori nechikomba kubasa. Ndaitoti kana muIndia akangobuda chete zvimwe zvimagarden boy zvemustreet mandainge ndichitoshanda zvaitoziva kuti kana ukaenda ne50 rand auya anokupa. Ndakazogumisidzira ndava kutozivikanwa nemamwe maPakistani nemaSomalian vaya vanogara vakangoungana, ndichienda kuya ndichinovatengesera, but ipapo I was still doing it unofficially. Kuzosvikawo ndazozviudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitongozviita officially, but kusvika pari nhasi sisi vangu havatombozvizivi kuti ndo basa rangu iroro randinoita, because ndakazobva kuprovince ikoko kwavanogara nemurume wavo ndikabva ndachizotanga kugara kune imwe province kuitira kuti ndike ndinyatsokuita mabasa angu in peace. Dambudziko riri pandiri, ndiri munhu wekuti ndinokara mari and I don't know kuti ndingazvifambisawo sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndinoda kureururawo kuti I faked a pregnancy to secure maintenance. Saka ndoda kubvunza kuti zvinosungisa here? Ndaiva neumwe murume uyo wandainge ndichidanana naye, saka murume uyu mukoma munhu wekuti aibata zvimari plus anoshandawo muhurumende, but anoita zvemagirlfriends, ane magirlfriends akawanda. Ndo zvakazongondirwadza paari because takazoti tagara pasi akabva anditi nhumbu iyi kai nhumbu dai waibvisa. Ndikati munhu uyu ari kuti ndibvise nhumbu, it is fine. Ndokubva ndabvisa nhumbu yaya yekutanga. Saka ndakatongoboekana nazvo because ndakamuitira nhumbu iyoyo ndichitoda iye asingazvizivi. Ndikaenda ndikanobvisa jadel ndikabva ndachizobatira pamuviri. So semunhu ainge agara ake achida mwana, because ndaikonzwa kuti ndikuda mwana, apa munhu wacho wandainge ndichidanana naye ainge asingadi mwana. Ndakabva ndati pano ndoita sei? Mari ndiri kupiwa, ndinochengetwa, ndinoenda kubasa, ndinoshanda. Amai vangu ivo vanorima variko kumusha, chavanenge vachingodawo imari pano nepapo, sezvo mama vangu ivo ndivo vagere nevana vangu. Ndine vamwe vana vaviri vandakaita, saka mukuzodawo umwe mwana zvimwe kuda ndainge ndichingotsvakawo mwana musikana because ndakaita vana vaviri vakomana, but ndokubva ndachizoita chisikana ichi chandainge ndichida. Ndikabva ndachizotanga kudanana neumwe murume, takadanana nhumbu ndokubva yabata, but ndakatozviziva kutoti iyoyo yainge isiri nhumbu boyfriend yangu. Then after that was when I faked the pregnancy. Ndakaichengeta kwenguva refu asingazvizivi because ndaitoziva kutoti kana ndikangomuudza anobva
anditi ndinge ndichiita an abortion. Mukomana Ashi mushure mekunge azoona kutoti ndainge ndiine nhumbu, ndakabva ndamuudza kuti zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichiita an abortion nekuti ndaikwanisa kuzokuvara kana kufa. So this guy, he has been giving me maintenance. I don't know kuti zvandakaita izvi zvinosungisa here kana kuti kwete. He has never asked for DNA. Every month I get my salary as well as getting my salary from him. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndodawo kungoziva kuti zvinoita here zvandakaita izvi uye zvikari hazvisungisi here. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakashandisa upenyu hwefriend yangu pandakaenda ndikanoita zvemarituals, ndakazviitiswa nema-Nigerians. So the life that she is living, it is a mess. Ndakaenda munomwe mu-Nigerian wandainge ndakamboitirawo mapeace job, ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndatambudzika ndichitsvaka basa, zvino basa racho ndainge ndisingariwane. Saka mu-Nigerian waye vakanditi okay, chimbomira, kana ndikawana munhu anenge achikwanisa kukubatsira ndichakuudza. So ndakatombogara kwenguva refu, then ndipo paakazondiudza kuti ainge aita link up nomwe mu-Nigerian ainge achiita zvekurombesa, but kurombesa kwavo kwakatosiyana nekuromba kwatinoita isusu vanhu vekuZimbabwe. So ndakabva ndachizonzi painge pachidiwa sacrifice. Dambudziko rakazovapo nderekuti amai vangu pavakaapia paglass, because vaishandisa glass, vakanditi amai vako kuti tinge tichikwanisa kuzovatorera mweya wavo tozotengesa mweya wavo. Saka kutengesa uko kwavanenge vazoita mweya wemunhu uyo waunenge wati ndiyo sacrifice yangu, then ivo zvavanozoita vanozokupa mari yacho iyo is either unoipiwa kamwe chete, but ipapo unenge wava kufanira kuti unge uchizochekeresa zvekare umwe munhu kuitira kuti mari yacho ungoipiwa yose kawani, kana kuti inopota ichingouya. Sekuti pano unokwanisa kunonga kana 4,000 US, then nerimwe zuva unonga zvekare imwe mari. Mumba mako munongozokugara muine mari, painenge yava kuda kunopera 4,000 US iyaya unobva wanonga zvekare imwe mari. Saka ndakasarudza kuti mari yacho ndinge ndichizongoita yekungonhonga, because ndakati kana ikauya kahwani ndinokwanisa kuzongoishandisa yose, asi yekunhonga iyi inenge iri nani, because vakati it is for a lifetime. Uzonosvika uchizonofa unongozongova munhu wekuti unenge uchinhonga mari. Nhasi wanhonga 4,000, mangwana zvimwe kuda kana ukashandisa 4,000 iyaya wanhonga zvekare imwe mari. Saka amai vangu semunhuwo anonamata, ndaisatombavafungidzira kuti vangazonamata kusvika palevel rakadaro zvekuti pavakadaidzwa zita ravo nesurname havana kukwanisa kubuda muglass. Ndakabva ndati zvino ndoita sei? Ndikabva ndanzi aiwa hazvinetsi, ngatirambei tichingosecha vanhu paglass, iwewe chingotaura mazita. Ndakataura mazita ndikangoti hama dzangu dzose, then vamwe vatete vakaapia paglass, but zvakanzi mweya wavo wainge wakatotengwa nechekare naSatani, so it was worthless. Ndaisatozviziva kuti mweya wemunhu unokwanisa kutonzi utori worthless, it is worth nothing to the devil. So ndakabva ndachizongotaurawo zita refriend yangu. I did not expect kuti ainge achazongonyukawo muglass, but ndakatomuona mukomana Ashi ndokubva apia paglass paya zvikabva zvanzi ya uyu anoita ndokuzotochekeresa uko kwandakaita friend yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera
yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndinoshanda sagarden boy muno muHarare. Ndiri kufambidzana namadam boss vangu. I know kuti zviri risky, but ndoitawo sei because ivo vanoti vanotondida, vakangopindawo mumarriage vachiriwo musikana vechidiki, vainge vasati vakamborara neumwe munhurume. So I am her second man that she has ever slept with. So zvose izvi zvandiri kuita ndiri kuzviitirawo for some financial benefits, but ivo manje vari kuti vanondida. Handizivi kuti ndoramba ndichingodanana navo here kana kuti kwete. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndini uyo ndakati ndarwadziwa nemujolo, ndikati pano ndava kutorombera hangu mujolo. Ndinoda kureurura kuti ndakarombera mujolo mukoma. So pandakauya kuno kuSouth Africa ndakanyatsokuona kuti varume vedu vekuZimbabwe vari kuno kuSouth Africa havana kana tsitsi mukoma. Vanoti kana vakubata, so unomupa moyo wako wose munhu, then anoita kukutswanya tswanya zvekuti by the time when he is finished with you unenge wava kusada kuona kana chinonzi munhurume. Ndo zvakaitika kwandiri. Ndainge ndingori nebelief iya yekuti kune chinonzi true love. Mukoma ndakarwadziswa, ndakashandisiwa, ndaitomboendeswa kuZimbabwe no mari kana inenge yambobviswa, vabereki vako vasingatombozvizivi kuti uri kutoenda kunotamba huroora. Wapedza kuita saizvozvo munhu obva atongokurasisa. Nerimwe gore ndakadanana nevamwe baba ava mukoma vandakatanga kufambidzana navo. Ivavo vainge vakasorambana nemudzimai wavo. Then ndakabva ndachizoona kuti munhu uyu sezvo agarisa muSouth Africa ane kamwe kashavi keurombe kaainako, saka kuti ndige ndichimugona hunge ndatomumanikidza kuti ange achivaka kumusha. Ndini ndakatotanga kutotaura nehama dzake, ndokubva ndazovaudza kuti tainge tichitsvakawo pekuvaka. Vakatiudza mari yavainge vachida, sezvo stendi iyo yaainge akachekerwa nababa vake, stendi yacho iyoyo mukoma yakazotosvika pakutotengesewa. Then ndokubva tachizotenga imwe stand, but ndini ndainge ndiri pamberi ndichimhanya ndichitorawo mari dzangu ndichiita kuti zvinhu zvinge zvichiita. Stand takati tava nayo, ndokubva ndati hapana paka ndava kutomboenda kuZimbabwe ndonorovesa zvitina zvakarohwa ndiriko kuZimbabwe. Ndokubva ndachizodzoka. Takati tichingopedza kuvaka imba iyoyo mukomanashi, ndipo pandakaona kuti chinhu chinonzi munhurume idhemeti chaiyo. Ndikabva ndachizosangana naye one day, ainge aine mumwe musikana waainge ainaye. Ndakamubvunza kuti munhu yeye ainge ambori ani, akabva anditi ndiye wandasarudza kauyu, kwete chembere dzemuno muJoni. Uyo ainge achinzi achiri fresh munyowani, ainge achangobva kumusha. Hanzi imimi makaneteswa nayo Joni, so there is no need yekuti ndinge ndichiswera ndichienda newe kumusha kwedu. But mukoma ndakarwadziwa kuti munhu uyu iye zvinhu zvake pazvainge zvichiri zvakadhakwa. Ndakaenda kumusha kwavo kwainge kusina kana chinhu, kumachonyonyo kwekupedzisira. Ndikazvininipisa ndikagara ndichivavarira kuvaka musha, but now ava kunditi chichembere chemuJoni. Asi ndakangozviudza kuti hazvinei hazvo. Nekufamba kwenguva mukoma ndainge ndazongovawo munhu aingoitawo zvemujolo, ndichingozviudza kuti mujolo is the best. But pandakazotanga manje kudanana nemurume uyu wandiri kudanana naye pari zvino, ndanga ndangwara manje. Ende iye akazongoitawo mistake yekuti akabva andiudza kuti ainge aine kamari kaainge ainako, ndokubva atumidzira sekuru vake. Zvimwe zvinhu zvacho zvinoda kuti mutange mambodzidzana mani, kwete kungoti nhasi watosangana nemunhu warara naye, mangwana acho wava kutoita dzungu rekutotumidzira hama dzako kuti dzinge dzichitonobvisa tsvakirai kuno yeiko mumujolo. Saka since ainge ati anoda kundiroora mukoma, ndakangogarawo pasi ndikangoti the best way ndeyekuti ndinge ndichingowanawo munhu anondibatsira. Saka ndakabva ndachizopiwa mushonga uyu unogara pasi pemubhedha.
kunyange zvikanzi kwauya chinengei, kunyange akandiona ndakarara, kunyange ndichirarwa nevarume vakawanda sei, no matter what, haangambofi akandiramba. Angatosarudza iye kundikumbira ruregerero, kundipfugamira. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo pandainge ndichiri ne14 years nefriend yangu takamboita competition nekuti tikuda kuona kuti achatanga kutengerwa motikari nashuga daddy ndiani. Ndokubva tachizotanga kuita zvemashuga daddy, ndo pandakabva ndachizobatirawo pamuviri. Mukoma, handitomborangariri kuti ndakarara nevarume vangani panguva yacho iyoyo patainge tichiri pacompetition nefriend yangu. Ende izvi takazviita kwenguva refu, zvakazogomesedzerawo zvava kutondinakidza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu at 14 years of age. Akomanaka, zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi takaita competition, yainge iri competition yekuti toda kuona achatanga kutengerwa motikari nashuga daddy wake. Pakaipa hanzi ndakatombodanana nevamwe minister. Apa I was still very young at that time. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaenda ndikanopiwa mafuta ainge achinzi mafuta ebleaching. Mukadzi wacho anoita zvekutengesa mafuta ekubleacha. Saka nekufamba kwenguva ndo pandakazofind out kuti mukadzi uyu mafuta acho iwawo ebleaching anomazanganisa nemamwe mafuta akaita seaya anoshandiswa kana uchida luck, good luck. Saka anopota achimaisa mumafuta acho iwawo. Ndakazomubvunza kuti anozviitirei, akabva ati kwandiri nekuda kwekuti macustomers ake akawanda, basa ravanoita ndiri kutengesa miviri yavo, saka vanotoda order dzavo dzinenge dzakatogadzirwa nechekare. Apa inini I am a married woman. Zvino mukoma, ndatova neimwe mbinga yangu iyo yandiri kufambidzana nayo. Apa murume wangu haatombozvizivi uye zvekare haatombofungidziri kuti izvo ndo zvandiri kuita. Ndoitawo sei? Apa mafuta ake mukadzi uyu anondibvuma apa kana ndamazora, kana ndofamba zvino, kana vari sevarume inenge iri saruraude. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndisivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, chinongondirwadza ndechekuti ndakazouraya amai vangu. But dai kwanga kuri kunzi handinawo kuuraya amai, aiwa ndingadai ndiri boyini nemari yandiinayo. It's not like I am rich. Mukurombawo kwangu kwandakaita, I just have a modest wealth. I am someone wekungotiwo ukangondionawo unongotiwo at least he is living a good life, but I'm not rich. Aiwa, I'm not that rich. Ndine imba uye zvekare ndine motikari, mhuri yangu inodya ichiguta, hakuna kubasa kwandinoenda. It was last year muna November nemudzimai ndipo patakabva tachizogara pasi tikabva tazosarudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichivhurawo kabusiness, because vamwe veukama vainge vava kungoitawo ma-question marks, asi ndichingoti ndinongoitawo zvehumoney changer. But dai kwanga kuri kunzi handina kuuraya amai vangu, handingadai ndisina kana stress. Dzimwe nguva usiku handirare, ndinongomuka ndobva ndatanga kufunga kuti saka ndakatouraya here amai vangu. Apa takakura tiri vanhu vekuti tainge
vakatambura, baba vakashayika tichiri vana vadiki, amai ndivo vaisadharara vachishingairira kuti tinge tichirara tadya, ende vakati vana vangu handingambofi ndakazoita zvevanhurume nekuti baba venyu ndainge ndichivada, uye zvekare ndinoda kuti munge muchizorarama upenyu hwakanaka. Ndozvinongondirwadza izvozvo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we.